Hallelujah. Amen and amen. Aiwaregai tingombera president worship vachigara pasi zvichingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Amen and amen. Regai ndikusunungurewo mugare pasi nai zvitiitire zvakanaka. Regai ndimbotanga ndiri muofisi ndozoita zvandavinga pano. Ndangoti tingoita ka1 ndirege kumbouya sasekretary ndozouya ndongoya waka1 sasek preacher. Takaudzwa nevamwe kuti the moment yaunongosvika somewhere unobvumidzwa kucreata mamwe mawords. Naizvozvo ndiregererewo ndinora ndacreata ipapa. Handizivi kuti kune zvakadaro here, but ndo kudevelopa kunoita malanguages. Hallelujah. Regai ndingopawo rutendo rwangu kune umwe neumwe apinda mukati memba inoi. Please feel welcome. Tinokugamuchirai mose muzita raJesu. Amen. Ndichingopawo rutendo rwangu kuna mufundisi vakati ndimbomira pachikuva pavo apa kuti ndikwanise kuparidzirawo kereke zuva ranhasi. Hallelujah. Ndaitaura navo nezuro vachinditi itai chijana chenyu musati maenda kuZimbabwe. Ndikadai vachiregai ndiite sezvamataura. Hallelujah. Saka handizi kuti mujenya unani svondo rinouya, but pangu inini ndatoita sei, pangu ndepanhasi. Hallelujah. Chiregai tingopanana zviziviso zvatinazvo hazvina kumbowanda, zvishoma shoma. In fact ndambopotsa ndati hakuna kusvikira ndazoti aiwa tinofanira kungoyeuchidzana. Hallelujah. Saka regai tingoyeuchidzana chekutanga kuti maprograms ese ekereke, kana ndiri kuti maprograms ndiri kureva atinosimboita macell group, men's fellowship meeting, ladies fellowship meeting, china chemadzimai, china chana baba, iwayo ese tichazotanga gore rinouya ra2024 nai. Hallelujah. Hanzi vana baba vana china nemabhodho zvese izvozvo mabhodho tozotanga gore rinouya nai. Aiwa tinotenda chose. Regai tingozivisanawo zvakare kuti mumwe pakati pedu tina mai mafuta vakashayikirwa namama wavo kuZimbabwe nezuro. Kana tichinge tavaona tivabatawo maoko. Regai tingoyeuchidzana kuti vane macell group kana paina ari active, regai tingoti kutanga gore rinouya patinongovhura mutigadzirise nyaya iyoyi nai, tingorangaridzana kuti tinofanirwa kubvisa mari dzechema zvichingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Regai tingoyeuchidzanawo zvakare kuti patiri kugadzirira holiday iyoyi tiri kungokumbirana kuti pane zvinongoramba, kana uine chaunenge waonawo chepa social media platform yepachechi pedu, ramba uchingoshare even message yaAugust, chimboitora umboishare, imboita nyowani ipapa apa paChristmas ipapa. Hazvina kumboipa izvozvo, zvingori right. And you are allowed to repost and repost zvakare. Ngatingosunungukai kuti tirambe tichidaro, tibatirane nemedia team yedu, zvingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Isusu nemusi wechina nai, china musi wa7 taicelebrate 27th anniversary yedu namama. Hallelujah. Tinongotenda Mwari nazvose. Tine mwana akatiyeuchidza paakaenda kumusha. Ndofunga vazhinji venyu muno muri pamazera aya emaalbum aivhurwa semabhuku. Saka pavakariona vakarifarira zvokuti vangojara maalbum ari avanofamba nawo. Edu ekumusha rinenge riri dutu, rinenge rine nhengerikini, rimwe racho rinenge rine foto yakatsva pakona, zvonzi sekuru havana nyatsobuda vakatsvira. Hallelujah. But pana akatora foto iyoyo yepamuchato wedu. Ndakangoti Mwari vane nyasha. Hallelujah. Kunobviwa kure.
aiwa tinotenda. Ndiri kutotora mukana iwoyu kumhoresa Nyabadza naye. Aiwa tichingotiitira zvakanaka nemhuri yedu yatiinayo, tinongoitirwawo zvakanaka. Pane mumwe aimbonditi, kwamumbonyanya kumhoresa mama? Ndikati ndandiri kutofunga 2024 pandichatanga chiziso chese chinotanga nekumhoresa. Aiwa ndiri kutamba zvangu, but regai tingotenda Mwari, tinongotenda. Tiri munyasha, tiri kufambidzana. Vamana 27 panozvarwa munhu akakura akaenda kubasa, agoita mhuri yake, agodii, kureva kuti katori karwendo iko kaya. Katori karwendo, inyasha dzaMwari nai. Regai tingoyeuchidzana zvakare kuti mwedzi wedu waDhisemba unopera pakati pawo, hauperi kunoperera Dhisemba. Saka tiri kuyeuchidzwa kuti zvegumi nezvipo tinofanira kuzvigadzirisa nai. Mwedzi wedu waDhisemba unopera ipapapo. Mwedzi waDhisemba une kastaira kekuperera pakati. Saka kana uchiperera pakati ndizvozvo nezvegumi zvedu nezvipo zvichingotiitira zvakanaka. Regai ndipedzisire maannouncements angu ipo pano tichingoti Mwari vaita sei vakudzwe zvavo, tichingodzosera mbiri kwavari. Haleluya. Amen. Ndine chandasiya redu baba. Tinotenda Mwari. Regai tipinde mune zvatavinga zuva ranhasi tingoparidzirana. Ini ndakanzi sezvo ndisiri mushumiri, mukaona ndaita 2 hours hapana kumira zvakanaka. Kana kuti mukaona ndakwanisa kuita 10 minutes chaidzo, ndachovha. Ndinenda kutokodzera kuombererwa kana ndakwanisa kudaro nai. Aiwa, pane zvinhu zvaunenge usina kudaidzirwa kuita. Kana usina kudaidzirwa handi zvako, haunombodaidzirwa kuita. Unogona kunge uchimbomiramirawo, but kana usina nyanya kudaidzwa ikoko, unenge usina kudaidzwa ikoko. But tichaitawo, kana kuti ndichaita semapirwo andiri kuitwa, because chokwadi ndechekuti Mwari vanogara muvanhu, Mwari vanoshandisa vanhu. Nanhasi tinongotarisira kuti even zvandichataura Mwari vanenge varipo pakati pedu. Tinongoramba tichingoti Jesu vakati pamunenge muri papo 2 kana 3, ini ndinenge ndiri pakati penyu. Haleluya. Saka tinotenda kuti Mwari vari pakati pedu nai. Regai nhasi handisi kusimudza vaverengi veshoko, ndiri kuzviverengera kuno. Haleluya. Not because handidi kuverengerwa, but pane zvandandagara ndisinganyanyoiti zvandiri kuda kumbojaira kuita, which means kuverenga pamberi pevanhu. Ndandagara ndisingaverengi. Ndinongofungawo kuti ndikatanga nhasi zvinogona kubva zvatongotiitira zvakanaka nai. Right. Saka nhasi ndiri kuda kuti timbotaura panyaya pandanga ndiri kuEnglish service kuseni, ndandiri kutaura nyaya kungoti let me summarize everything that we did, kuitira kuti yeuchidzane pane mamessage atakanzwa, because pane highlights zvatanga tichitora. But nhasi inini pandira kungo summarize highlights iwaya, ndiri kuda kungopa musoro wenyaya kungoti living the life. Hallelujah. Living the life. Kana uruda kunyora neshona unogona kunyora kuti Hupenhu Manyama. Ndiri kungoendawo kune zvandinonzwa vechidiki vachitaura nai. Hupenhu kwawo. Hallelujah. And this is basically what we were going through pakati pegore apa. Regai ndingonyengetera zvingotiitira zvakanaka. Mwari tinokutendai nekusangana kwataita sevana venyu. Isha wangu wakatendeka, tibetserei patiri kugoverana shoko renyu. Ndinongoti mandiri Mwari, imimi kwirirai, inini ndidzikire. God, may you, oh God, increase that I may decrease. Baba, shoko nderenyu, vana ndevenyu, tiri vanhu venyu, tinotoda nyasha dzenyu. Baba, patiri kunzwa, tibatsirewo kunzwa, tibatsirewo Mwari kunonga, kana kuti Mwari tibatsirei kubata chinotiraramisa. Baba, chinotiita kuti upenyu hwedu huitirwe zvakanaka, husimudzirwe, hushandurwe, nyasha dzenyu dzichitiwandira mangwanani ano, muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Regai ndingoverenga shoko raMwari kuna John 10 verse 10 part B yacho zvichingotiitira zvakanaka. Shoko raMwari part B apo
inoti I have come that you may have life, and that I have come that they may have life, and that they may have it more abundantly. Hallelujah. Kana kuti ndakauya kuti wave neupenyu, uye upenyu wakaita sei? Upenyu hwakazara naye. Regai ndimboverenga kuna 3 John 1 verse 2. Inoti, beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Hallelujah. Beloved, I pray that you may prosper in all things. In rungo faraba rungoti all things. Hallelujah. And be in what? In health, just as your soul prospers. Hallelujah. Regaindro ngoti ipapo chete ndo pane nyaya kana kuti donzo rezvandiri kuda kutaura. Pane vanyora mutitle yekuti the living the life. Pane mazwi atinofana kuziva, atinofana kurangarira. Muchirungu vanoti statements ari maviri akatosiyana. Wekuti I have seen a man, nekuti I have seen the man. Mashoko iwayo ari 2 akatosiyana. Hallelujah. A man and the man are 2 different things. Hallelujah. A man simply speaks of gender. But kana pakunze the man, pari kutotaurwa nemurume ane description. Kana kuti murume ane zvaanofanirwa kunge achitsanangurwa pamusoro pezvake, because he is the man. Hallelujah. Saka pese patinombo vakacha pane vanomboti dzimweni dzenguva unosvika wabva kuti ko ndimi anobva kuti I am the visitor. Wobva zva kuti visitor we ane zvaakataurwa pamusoro pake. I am not a visitor. A visitor angovhakachawo hake, but the visitor ane nhoroondo iri kumashure kwake. Saka yandiri kutaura nenyaya yekuti the life, it means kuti it's not a life. It is something that has got some meaning, some description yainopiwa kumashure kwayo. Hausingori upenyu nje. Hallelujah. Upenyu hune nhoroondo kumashure, upenyu hune chekutaura kumashure, upenyu hune chinobatika kumashure, upenyu hune chekuti ukatarisa unoti aha, apa pane chinobatika, apa pane chiripo. Ndo yandiri kuti the life. Hallelujah. Jesus came that you and I may have the life, and have it what? Abundantly. Pane vanhu vasingazwisisi izwi rekuti abundantly kana kuti abundance. Abundance hairevi zvekungodaro-daro, zvekutsara-tsara. Abundance inoreva kuwapo kwazvo kusina anopokana nekuti zviripo. Hallelujah. Do you know the abundance? If Christ says, I came that you may have life and have it abundantly, it means kuti vakauya kuti upenyu hwedu huite zvakanaka. Titi vanhu kana vationa vanoti apa pane upenyu apa. Upenyu manyama. Hallelujah. Amen, amen, amen. So we need to understand that one can live a life and one can live the life. Inini newe nhasi ngatisarudzei kurarama the life. I just don't want to live a life yekungoverengwawo kuti vapfuura vafema oxygen ndo vatora 2 milligrams dzechakuti I want to live the life. In fact, donzo kana kuti theme yegore rino yanga iri yekuti tirarame the life. Because the life, it is actually described by blessings. It is defined by an individual blessed. Do you know the life? Kufamba kwakaropafadzwa or kurarama kune ropafadzo mukati ndo kunonzi the life. Hallelujah. Ameno zvandiri kungonzwa kuti ndingoramba ndimboti taurei panyaya ipapa ka ndimboti ziri mboti nongore pa upenyu baba. The life. Inini mfungo mangu nekushuwa kwangu ndeko kuti wakomana. I want my perception of abundance to be the perception ye zvakanga zviri kutaurwa naKristu.
maonero andinoita abundance ngaawe madescriberi akaitwa abundance neshoko raMwari. Hallelujah. And this is my prayer this morning. Kuti patiri kutaura nenyaya yeabundance apa, mataurirwo azvakaitwa naKristu yekuti he came. Kuuya kwake kwakatiunzira rugare, kwakatiunzira upenyu, uye upenyu hwakakwana, upenyu hwakazara. Ndinoda kuti ndione maonero mamwe chetewo iwayo. So it is that perception, that of abundance, that I want to have this morning. Kuti zvindiitire zvakanaka nai. You know what? I had a reflection of the year throughout the night. You know, because of the declaration of a blessing, yakaitwa pamusoro paupenyu hwangu, I am blessed. Hallelujah. Because of the declaration yeupenyu yakaitwa pamusoro pangu, ndakachibata chekuti upenyu ndinawo. Hallelujah. You know, it is actually one of those things. When you talk of abundance, you are actually talking of things that come to your life because the grace that gives those things is actually upon you. Paya patinonyengetererwa manguva nenguva tichiti nyasha dzaMwari ngadzigare pamusoro penyu. Idzodzo nyasha idzodzo dzine chadzinounza chiri maringe neupenyu hwakazara. Hallelujah. Because you can't operate in abundance outside grace. Hallelujah. Abundance is connected to the grace. I will always be happy and I will always have peace because I have abundant life. I have abundance in my life. Apa tu baba mtu ambotaura panyaya yawanga wachitaura yekuti pa time ye prayer when he was talking about nyaya yekuti some might have, many people focus on blessings dzinobatika. But chokwadi ndechekuti tine maropafadzo akawanda atisingakwanise kubata. Tine hondo dzatinorwirwa dzatisingazive kuti dzatomborwirwa kumashure uku. Unozongoona ndiwe wega pamwe unongoti ai zvapotsa zvatoitika kapanapa, but hauzivi kuti pazvakonera pacho zvakonera papi, pawachengeterwa papi. Ndozozviziva kuti ipapa patiri kutoya pamwe pane paunga uchiuya, pane paunga uchidhiraivha, paunongoti apa handizivi kuti zvambomira sei. Ndine rimwe ndinorangarira rimwe musi hamene kuti ndakangovarerwa sei nenyaya yeload shedding. Ndakangopinda robot ranga risingashandi, ndikangovhura zvakadaro, ndikati wakomana, nyasha dzaMwari dzinondichengeta. Otherwise pane mumwe angadai atosimukawo kuti ndiri pa4way mukana wangu iko zvinezvi, ini ndakangorova zvangu chakuti takasangana. Tinongochengetwa hama munashe nekuda kwokuti nyasha dzakatiwandira, nekuda kwokuti upenyu takahupiwa naKristu huri abundant, tinongochengetwa. Hallelujah. Amen and amen. So there is a lot that you can say when you talk about the abundant life. Do you know that sometimes you do not need to study to be reminded of everything? Zvizhinji zvacho unongozvizivirawo wega nokungozvionerawo wega kuti Kristu vakauya kuti tizova neupenyu. Regai Johani azoti, behold, beloved, I pray that you may prosper in all things. Because ikoko kuprosper in all things, it has something to do with abundant life. Handizwe, there's something that I learned in summary this particular year. Do you know that I learned that when you have abundant life, you have joy in the midst of some kind of a sorrowful situation. Ameno kama kapisi kaunongonzwa uri mukati mekungodzikirirwa, or uri mukati mekunge wakangotswanywa nezvimwe zvinhu. There is a certain level of peace inongouya mumunhu, irrespective yekuti there is some turmoil around you. Munozwa kuti that level of peace iyoyo ndo yatiri kudefine inongonzi upenyu hwakatozara. Muzoti pane pamwe paunomboti pamwe taimboita physics wobva wanzwa kuti chinhu chese chinofamba chinotoda friction kuti chifambe. Wobva wazoti aiwa kana neniwo upenyu sometimes wakomana pasina kumbovhiringidzwa hapana chinotendwa. Because anotenda ndiye anenge aziva kuti pane pandasunungurwa. Anotenda ndiye anenge aine paakapukunyudzwa. Anotenda ndiye anenge aine paakambosunungurwa paanenge akambosungwa. Hallelujah.
When I talk of abundant life or living a life of abundance, it's understanding that life in itself, you need to have that peace in the midst of turmoil. You need to have that kakungogadzikana kunyangwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ikako kakungogadzikana ikakako ndokatiri kungotaura kuti upenyu hwakazara. Hallelujah. Ndiri kurangarira mumwe musi patakabirwa mota, ndofunga I know kuti pana vamwe vakambopfuura nemo. Mati mamboona kuti makiyi ari muhomwe, mota yacho isipo. Unotanga uri kuitsvaga muhomwe so. Mota isipo. Vanotobvunza kuti ko muri kutsvagei, but iyo isipo. Ndo zvandakaita. Mupurisa achisvika ndo pane paakazonditi, ko nhaiwe uri kuita kunge wakanyanya kugadzikana. Ambirwa mota pakati penyu ndiani? Because pane mwama yandaandinayo yainge iri kungotenderera ichitotenderera indakamira zvangu. Zvikanzi asi ava ndo vabirwa mota. Ndikati aiwa ndini. Zvikanzi ko iwe uri kugadzikana nei? Ndikati aiwa. Chokwadi ndechekuti all things, they happen for good to them that love the Lord. Handitozivi pamwe chimota icho chachoda ndikudubura pana ndiri kudzoka Mwari wakangochibvisa. Ini ndiri kuchema kuti chaendepi chazodidi, ndozosunga nani ndozosunga nemadzitete, chitani kugogodza nepange usikafaniri kugogodza, wobva watarisa kuti maybe wachuma matarisira wanga wakandiita paya musi uya zvazodii. No, apparently pane kapisi kanongouya nekuda kwokungoti unongoziva kuti vakauya kuti upenyu hwangu huzoita sei, huzoita zvakanaka. Vakauya kuti upenyu hwangu hugadzikane zvakanaka. Iyoyo, that level abundant life is what I'm talking about. So you need to know that in the midst of things that are not okay, I will be okay. I will love when people hate. I will forgive despite somebody doing wrong. I feel secure even if ndisiri kuzwa kuti zvinhu zvangu zvakaita sei. I live above my circumstances. That's what abundant life is all about. Hallelujah. Izvozvo zvokungoziva kuti Mwari vaneni zvakatokoshesesa izvozvo mukurarama. Kuziva kuti Mwari vaneni pane chimwe nechimwe, izve vaneni, zvakangotinakira izvozvo. Hallelujah. Tine minamato yataimboitirwa paya yandakambonzwa mufundisi wachiita pane kuti Mwari tinonotsei patinofanira kunonoka. Hallelujah. Patinofanira kukasika tikasirisei zvichingoita zvakanaka. Izvozvo zvokungoziva kuti pane chimwe nechimwe Mwari vaneni, that to me is abundant life. Hallelujah. Pane panambotaura kuEnglish service mangwanani. Ndikati munoziva here kuti zvinhu zveupenyu zvakaita sezvizvezvi. Hanzi chinhu chese chauri kutotsvaga unacho. Chinhu chese chauri kutotsvaga chiripo pauri. Pane inonzi law of recognition. Ndiwo hako cheto usati waita sei wachiona, but chiripo. Hallelujah. Whatever you are looking for is around you. It is just you. Asiri kuchiona. Maybe pane mumwe ari kutoti kuda kuedza kutaura kuti chikwa. Ndine zvandoda kuedza kutaura. Chandinoda kuedza kutaura ndechokungoti sometimes zvimwe zvinhu zvatinodaka tinazvo. Dambudziko ratingori naro chete ndere kungoti version yauchiri chete haisati yakukwanisa kugamuchira zvinhu zvacho. Hallelujah. Uri kuda kungo-upgrade chete kungobva pa 2.0 kuenda pa 3.0 kuti uwane zvinoenderana nelevel ye-upgrade yepa 3.0. Pane kamwe kamufungiro kanotishayisa upenyu hwakazara palevel yepa 2.0 yatinoti kamwenda pa 3.0 zvinotiitira zvakanaka. Pane imwe hama yaitaura kuti tine dzimwe hama dzekuti dzikawina loto after 1 week dzinenge dzangodzoka dziri zvadzadziri. Kureva kuti imari yangouya paversion 2.0 haangaiti mupfungwa hamusati masvika paversion 4.0. And izvozvo ndo zvatiri kuti abundant life hama munashe demands that we transform to a later version of where we want to be for us to be able to get to that level yeupenyu. Amen and amen. Hallelujah. Pane imwe hama yainditi, vamwana baba, tendai Mwari kuti mutori palevel yamuri, because mukapfuura ipapa
munogona kuita zvimwe zvamaisafanira kuita. Hallelujah. Regai timbotaura chinhu ichi tichingoti what does abundant life demand? Munoziva kuti abundant life or living in abundance demands that we work above average at all times. What am I saying? It demands some level of excellence. It demands some level of doing things that is above the normal. Kureva kuti kana uri kuda kurarama upenyu hweabundance, pane kalevel keexcellence kekuita zvinhu zvakanaka kandinongonyanya kufarira. Chekutanga chandinonyanya kuziva, which is one of the things chandakadzidza gore rino iri, nyaya yekumaneja nguva. Hallelujah. Kana uri kuda kurarama maabundance, nguva yakakosha. Kuziva nguva kwakatokoshesesa. Hallelujah. Kana usingakwanisi usingakwanisi kufulfilla an appointment, ipa an apology paine nguva. Pane munhu anobhuka meeting obva angonyarara kuita kunge asina kumbobhuka meeting yacho. Izvozvo hazviitwi nevanhu vanofunga zvinhu zveabundance kana vanofunga kurarama kuri pamusoro, because nguva yakakosha. Vamwe vakati time is money, and izvozvo inini ndakutozviteerera, and ndakatozviona izvozvo ndakatopa macalculations ekuti ndiri worth how much per hour for now. Handizvo zvandiri gore rakapera. Kana ndoda kumeasure ndo zvinotomeasure kuti ndiri kusimuka here muupenyu hwangu, kuti value yangu yegore rino iri higher here pane pfuura yegore rakapera, because I need to have that progression. Abundance means things are actually multiplying. Hallelujah. Ndiri kukumbira vakomana vatatu, ndinombopaka example panapa. Any three boys who are willing, you are not going to say anything. I just want to give you an example. And look at three. I can see the other one is coming. Hallelujah. And our remains, I was introducer. Hallelujah. We are Miraba. Right. Mirakori Baba. You can come here. Right. Regani bokudzosera kuprimary school, mese makanganwa mwenyu mimi. Ndikutozviziva, ndiri kuzviona zviso zvenyu zviri kumhangara. What is the average of 50 and 100? Ndiri kuzviona, ndazviona zvangu. Pane handisi kuda kuzoti hangu ndingi ndipe answer, but ndangokumbira average ya 50 na 100 chi. Ndi 75. Hallelujah. Uyaumira apa mfanano. Right. Saka tine kumeti tinongoti average yenhamba mbirika. Inhamba iri pakati penhamba mbiri idzodzo. Kana uzofura ku 3 hazvishandi zvakadaro. Zvinenge zvasiyana. But kana tiri kuningirikini ndizvo. Saka panapa regai tingoti ndokudzosera futi kuprimary, tall, taller, tallest. Ndizvozvo. Kana mada yenyu kurivhesa munogona kuti short, shorter, shortest. Zvitoitira zvakanaka. So tikanga tiri kutaura in terms of height, the average height is here of the two. I am supposing it might actually not be very, but ndiri kungoti iri pakati nepakati pedzidzi dzandiri kutaura idzi. Anditi pane statement yakataurwa last time yaidefine average. Painzi average, it is actually the what? The best of the worst, but the worst of the best. Right? Saka ndinogona kuti ndikandiri muno muko panapa, if this is the lowest number and this one is the largest number and this is the average, the middle number, kuno uku kundogona kudefine as the part iri the worst. Ngatimbotaura tiri nyaya yemari. Kana tiri kuno uku kutinenge tiri kana mari iri kuku iri shoma, yekuku yakawanda uku ndokuri weso. Ndikanga ndangoya kuno uku ndokuri beta kwacho. Anditi. But tikangobvisa ichi, tikabvisa mari iyi, average ndo the best.
yekuku. Saka this one becomes the best of the West. Ndikadzosera hangu panapa ndobva ndati anga ndakonogara pasi, thank you. Ndasarirwa the better part, but average yangu now is now the worst of the best. Second is, thank you guys. Thank you. So in essence, when you are trying to, some of these things, kuti average it is the best of the worst and the worst of the best. Ukazozvisanganisa unoguma vane chitauro chandinacho ichichi chekuti if I'm thriving for the best, I need to always operate above average. Hallelujah. So in essence, what am I saying? I'm saying you need to understand that excellence should be part of abundance. And whenever you talk about abundant life, you're talking about executing a life of excellence. Hallelujah. Do you know that at times the new life is actually waiting for a new mindset? Those that I did, hallelujah. The new or the life that I want to is waiting for a new mindset. It's waiting for me being actually transformed. I need a new mindset about my thinking around my health. I need a new mindset about thinking about my relationships. I need a new mindset when I think about my accomplishments. Hallelujah. Because I'm saying mambona here kuti kana turutara pa accomplishments pane mumwe munhu anosunga achiti gore rineri zvangu zvakabhadhara compared to what? Uye kune zvani? Because pane kamwe kakungopembera kekuti hauna comparison. Hallelujah. Ndosaka tuzongonzi ngatirege kuzvikudza kumana, because kuzvikudza it's simply a sign yemunhu angozvikombe ari one. Hallelujah. Amen and amen. Hupenhu hauna kudaro. So I always want to define myself above average. Hallelujah. The life I want in my next season is determined by what I am thinking. What I'm looking forward to in 2024 is determined by what I am thinking of. Hallelujah. Pane vamwe vasiri kutoronga ra 2024 nekuti harisati rasvika. Hupenhu hauna kudaro, unoronga. Ndimi maimba ramangwana rirongere, ndimi mitokuzivai mota dzenyu takambonzwa, ndini mandakambopinda hanchataura kuti ndemani, but mairidza dzekuti ramangwana rita sei rirongere. So abundance comes, or abundant life comes when you actually plan. Saka Jesu vakauya kuti vazotibatsira pakuronga iroro ramangwana nai. Handizvero vakomana vana mai nana baba, vakomana nevasikana. Hallelujah. Amen and amen. Pane zvinhu zvandandiri kumboti ameno kuti ndino zvandakangodzidza gore rino iri. Moza zvandakadzidza zvimwe zvacho. Apendi zvimwe zviri kubhuku rekwaProverbs uku. Saka ndirumbofunga kuti ndoenda neko here kana kuti ndombomira, but ndasvika zvangu. Regai ndimboverenga Proverbs chapter 12 verse 27. Ndine zvandakadzidzawo gore rino iri. Hallelujah. Zvinobatsira kuti hupenyu huite zvakanaka, tirarame in abundance. 12 verse 27. Verse 27 inoti, the lazy man does not roast what he took in hunting. But diligence is man's precious possession. Hallelujah. Regai ndimboverenga zvakare Proverbs 10, ndakungoverenga verse 4. He who has a slack hand becomes poor, but the hand of the diligent makes rich. Kurava kuti vari kutsvaga mari. Diligence is part and parcel of what you need to do. Regai ndimboverenga chapter 15 verse 19. Proverbs, the way of the lazy man is like a wedge of thorns, but the way of the upright is like a highway. Hallelujah. Regai ndingoverenga pa 19 verse 15, ndaverenga pa 15:19, ndakuverenga pa 19 pa verse ya 15. Inoti iyo laziness
cast one into a deep sleep, but an idle person will suffer hunger. Hallelujah. Amen and amen. Ndaverenga mascripture aya ndiri kuaverenga because tine mharidzo yatakamboparidzirwa panyaya yekusava nenhungo dzekuita zvinhu. Hallelujah. So abundance, it cannot come when you are slothful when it comes to doing things. Kan ndiri slothful ndiri kureva kuti chii? Ndiri kureva kuti kuita zinyeke pakuita zvinhu. Hallelujah. Zvinhu ngazvirege kungopora-pora, ngazvirege kungoita kambodza-mbodza, ngazvirege kungoita kakusaibva-ibva. Kana muri maita chinhu nyaso kubva maita sei? Maita chaizvo. Nai. Ameno kuti pamwe kamwe yake huticha. Tati isusu tikaturi kumboma kaona yasoona kuti mwana uyu zviri kunyorwa panapa kama. Kufunga kwacho kwakuri hafu. Ameno makamboona mwana anoti kana achinyora the anongeza th vaisa full stop. Zvinoreva kuti sometimes kufunga kwacho hakuna kunyaso kuperevera. In life you need to actually be very diligent panyaya dzekufunga nepanyaya dzekuita zvinhu. Izvo zvakakoshesesa. Kana uri kuita chinhu nyaso kuita with diligence, nyaso kuita zvinhu usingaiti zveunyeke zvine unungo mukati, because unungo hune dambudziko kana kuti nungo dzine dambudziko rekuunza nzara mumba. Ndo dambudziko chete renungo. Hameno uri kumamisha kwenyu zviriko here? Kuti kwedu vanondipupurira. Kune vamwe vanotsunza gore negore. Kana ndiri kuti kutsunza zvinoreva kuti kunyange kana yasei haana chaanokova. Because haana chaanoita. In fact basa rake rinenge riri rekuenda kunoshanda kuminda yevamwe kuti iye agozodya. But kwake kumunda kwakaita sei? Kwakarara kusina chiri kuitikako. Tingangoti zvedu zviri kuitika kuruzeva. But do you know that it's actually happening within the economies that we live? Isusu as individuals kuno. Hallelujah. Kuti tiri kuenda kunoshanda kuminda yevamwe. But kwedu kwakarara. Ameno kuti ndiri kuzvitaurirei. Pamwe ndiri kutozviparidzira. Tiri kuenda kunoshanda kuminda yevamwe. Panenge pakuya goho, vamwe vanokohwa. Kana vakohwa tinoenda futi kwavari kuti zvamakohwa zvezvezvi ndokuitire chakati. Ende hatizotandi tinobva taenda nekakugwadama. Munozaka kugwadama kanaka. Ndinokuitirai zvakati ndinokuitirai. Tiri kushanda kuminda yevamwe. Hallelujah. Ende izvozvo gore rineri tanga tiri kudzidziswa kuti wanawo chaunoita sei? Chaunoita. Hallelujah. Wanawo chaunoita, because abundant life is only for those that do things. Jesu vakauya kuzotibatsira. Kuuya kwavakaita kuti tive noupenyu hwakakwana. Haungouyi nekutaka utarisa, hauyi nekuti tiri kuutaura. Unouya nekuti tine zvatiri kuita. Hallelujah. We need to be doing something. That's exactly what I learned this particular year. Because if you want to live the life, you need to do the work that you need to do as an individual. Hallelujah. Regai ngoti tingati hama munashi patiri kupinda muna 2024 pane tumahabits tune nungo mukati. Itoto tumahabits itwoto ameno twakaita sei. Pane mwe musi wandakanyengetera ndofunga kuma 12. Ameno pane wakambotariswa tumwe ameno pane tumwe tuma videos nongo tuma reels so. Ameno makambotunzwa here wanaenda kuma Facebook. Kokungoti unongoona vanhu vachingoita tumafani tokungoti anongodonedza kamari okanda pongo zongoti akada munhu akada kunhonga mari poita kanhingirikini kanouya mungongeserwa kana zispider akarara ozodidi muzati unhu itoti yani ndakatoti zvandatoita awa ndichingoseka. But chokwadi ndechekuti chandiri kushayira hope pano chii? Kuita awa zveshuwa murume mukuru uchingoseka. But chandashayira hope chaicho kutochishaya. Do you know that chandakanyanya kudzidza gore rineri kana toda kurarama upenyu kwawo, let's be mindful. There's nothing wrong with social media. If you use it to get income, that is fine. Bana kana kuti chishandisa se entertainment inogona kupinza nzara.
Hamusati mambonzwa here kuti munhu achita nemabhandiro angu apera. Chimbomira ndimbojusa. Kureva kuti chimbomira ndimbospenda some more. Kuitira kuti ndimboona zvinhu izvi. But kana ndazobuda mangwana, hapana chinenge chiripo, ndinenge ndangodyirwa mari dzangu nekungoseka. Yeti mufaro wanengadai ndawana mufaro wedenga unondiita kuti ndiite zvakanaka naini. Ngati patiri kupinda 2024 upenyu hwakazara hunoda munhu anomaneja zvinhu zvesocial media zvakanaka naini. Kana ungonzi advertiser chechi yako, enda uno advertiser chechi yako. Zvakakosha izvozvo. But haikona kubva wazogarapo kuita musikere wese wezuva. Ndine kumba kwandakaenda. Takasvika paina anga akarara pasofa. Paside pake, dzimba zhinji dzine tumaside 2. Paside pake paina makapu 5 etea. Kwete ane tea, but apedza anwirwa tea. Dambudziko ranga riripo nderekuti vaingoti pakaita kamovie wonwa tea. Movie iyo ichipera vonogadzira imwe tea. Odzoka omirira iri kuuya. Ichipera vonogadzira imwe tea. Odzoka omirira iri kuuya. Kaupenyu kakadaro. Kaupenyu kakadaro. Kane matambudziko kumberi. Hallelujah. Because handioni ndichizopupura kuti ndiri kurarama in abundance. Kana ndichirarama muraramiro iwoyo. Apparently pamwe tea yacho inenge story yako. TV yacho iri kuonekwa haisi yako. Munozwa kuti upenyu hunotivaraidza. Ndinogara ndichitaurira vana vangu hunotivaraidza. Kokuti uchazosvika panguva yekuti baba namai havasisipo. Wakufanira kuzviraramira ukajaira kasystem kekungo dependa nevamwe. Hazvina kunyatsokumira zvakanaka. You need to advocate for your independence as soon as possible, because that independence is needed for abundance. Because haugoni kurarama abundance usina independence. Kudependa nedata remumwe munhu hakuna abundance yakunounza. Kudependa newifi yemumwe munhu hakuna abundance yakunounza. A person must be independent for them to live in abundance. Zvakaurira nokuzofira Jesu inyaya iyoyo yekuti inini newe tizoita independent, tizviraramire upenyu hwedu, tirege kuraramba takabatirira pane vamwe vanhu, because that in itself brings dependence syndrome yekuti dzimweni dzenguva unozotanga kurarama kaupenyu kekunga kutsvaga nokuraramisa, yet iwe uchifanira kurarama wega as an individual. Hallelujah. Izvozvo tinofanira kuzviziva. So let's have some other things. I want to end today with a few things that I mastered. As an individual, there are actually 5 decisions. Tokuedza kusummarize zvinhu zvatiri kufanira kuziva. Number 1 decision that you need to decide to be very serious about serving Mwari, about serving God. That's the decision that you have to make. You need to be serious about serving God as an individual. Iwewe nemuri yako. Iwewe as an individual, you need to be serious about serving God. Because in serving God, that's where abundance comes from. That's where abundant life comes from. Hallelujah. That's where our good health comes from. In serving God. Mwari vachingotiitira zvakanaka, tinonzvengeswa muzvinhu zvakawanda. Make a conscious decision, even patiri kungopinda ipapa, to even study. Time to pray. Time to have fellowship. Even fellowship with yourself as an individual. It's important. Yakatokosha iyoyo muupenyu. But chandiri kunyanya kukumbirisa hama munashe. One of the highlights of the year that I learned, you need to make a conscious decision to be serious with the things of God. Hallelujah. That's actually important. The second thing that I learned this year is a conscious decision that relates to my transformation as an individual. I need to make a conscious decision to be transformed as an individual. Kana ndiri kuti a conscious decision is something that you purpose each and every day. Kuti handidi kurarama ndakadai, ndiri kuda kushanduka maringe nezvakadai. Munoziva kuti dambudziko rinonyanya kuitika nderekuti ukasaziva chauri kufanira kushanduka kubva kwachiri, problem number 1. Ndopazototangira ipapo. Hallelujah. Pano mwaindibvunza kuti ko ndozviziva sei kuti ichi chiri kufanira kushanduka ichi. Ndikati mubvunzo wangu ndewekuti
une here anokuudza kuti mari momwe hamuna? Zvingade kuudziwa munhu. Unozvizivira wega kuti paribe muhomwe hamuna chirimo. Unozvizivira as an individual. Kana tichikwanisa kuzvizivira as an individual kuti mari iri muhomwe haina kukwana, ndingazotadza here kuziva kuti pane chakati chemuhupenyu ndiri kufanira kutransforma. Azvigoni. Kufunga kwangu ndekuti munhu wese anenge achitoziva kuti I need to be transformed on this particular thing. Munoziva here kuti transformation, vazhinji vanofunga kuti transformation tinenge unochinja skin color, unochinja type yebvudzi. Transformation unogona kuchinja height, unogona kuchinja color yemadress ndo you will be the same person, but chinochinja maonera aunoita zvinhu muupenyu. Maonera aunoita zvinhu muupenyu. A mind must always be a mind that seeks to learn new things, especially zvinhu zviri pahigher level yepauri kuda kuenda. Izvozvo zvofanira kutodzidzwa. Hallelujah. Pane pandinomboteerera hangu zvima YouTube videos. Womboti YouTube video chinoda kundidzidzisa how do billionaires think? Just kungoteerera hako kuti nai vane mari chaiyo. Kana ndutaura mari, ndutaura vane mari chaiyo. Hapana vanhu vane mari, ngatitaurirane chokwadi. Pana vanhu vane mari. Pana vanhu vane zvinhu zvavo. Mari. Handisi kuti that is abundant life. I want abundance yemari. They might not have abundance yehope kana abundance yehealth. But yemari vanenge vainayo. Ndiri kungotaura kuti ivavo vanayo iyoyo vanoita sei. Ndinozotorerawo kuti vane abundance yehealth vanoita sei. Kuitira kuti zvinhu zvangu zvese kumakona ese ndiita sei ndikavhike, ndisangofocus on one ndingirikeni. Pane pamwe paunozoti no, munhu ane mari haadai. Kakumitira akaka ndeke tsika dzevarombo. Ndakungoti nyaya yetsika dzevarombo handisi ndakaiparidza. Yakaparidzwa namufundisi pano. Ndiri kungoedza kudzokorora mahighlights kuti pane kamwe kakufunga kanongonzi idzi katsika kechi katsika kevarombo kakuita kane urombo mukati. Izvozvo pane zvinhu zvokuti we need to, and you make a conscious decision yekungova transformed. Tamba nekuda kungoziva kuti kana zvinhu zvakadai izvi zvinomboita sei, kana zvinhu zvakadai izvi zvinomboita sei. So we need to actually have that conscious decision to actually be transformed in our very own selves. One of the things that I have learned as an individual is I have looked a lot at my belief systems. Kana ndiri kuti belief systems ndiri kureva makuriro atakaita kwachirumanzo, makuriro atakaita kunyanga, makuriro atakaita kwedu kwasvosve, kana tine kamwe kamukuriro kakangosiyana-siyana. Vakakurira kuchipinge vane kamuitiro kavo kakasiyana nekwevanhu vakakurira kwasvosve. Hallelujah. Zvinongosiyana-siyana nemakuriro atakaita. Izvozvo zvinoshepa atinoti mabelief systems, kureva kuti zvatinotenda mazviri. Hallelujah. Vamwe venyu makaudzwa kunzi munoera shumba saka munodya nyama. Kunyange musina kutenga munogona kutonetsera mukadzi kuti nyama iripi. Because mutupo wenyu makatokurungwa kare kuti munoera shumba munodya nyama chete. Kunyange yamusina kutenga. So pane mamwe mabelief systems asingaenderani neupenyu hwakazara. Hallelujah. Tine kamwe kwatakakurira isusu taingotenda kuti kana uchifamba so ukambovarairwa zvako wobva wagumburwa unotaka kutuka muroyi wese waunoziva muvillage. Siyana ineni muri kunditeera, muri kuita sei. Nyaya yekuti ndambovarairwa haina kana basa. Nyaya ndeyekungoti chete ukagumburwa une ari kukutaura. Siyana neni, uri kunditaurirei, handina chemunhu chandakadya ini. Nenyaya yekuti tine mabelief systems atakadi anenge akatikomberedza. Iwayo mabelief systems iwayo tikauya nawo mukati meupenyu anogona kutikanganisa kurarama upenyu hwakazara. Because zvimwe zvacho zvatakatenda hazvina kana kwazvinoningirikinwa. Vamwe taitoitirana hutsinye wokusungira, especially kuchinaya kudai izvi, unosunga huswa so murodhi so uchinyatsotiziva kuti pane shasha yandakaningirikina yandakateya kuningirikini iyoyo. Kana makura kwazviri kuti kana wanetswa nemunhu, especially wausingagoni kurova, une tunhu twaunongoisa murodhi
murodhi. Kunoku mungaishaya henyu rodhi yacho, asi munetwa munongoisirana even muchechi. Ndava yekuti tine tumabelief systems twatakajaira twekuda kungofikisana. Izvozvo hazvina kwazvinosvitsa, hatigoni kuwana upenyu hwakazara because tiri kuda kufikisana. Kana mudzimba chaimo unonzwa mumwe achiti achandiona adzoka, chabatana zvedu tichaonana pamberi apa. Kana kubikwa kwacho unogona kuwanza sauti uchiziva hako kuti chii, ndiri kuda kufikisa munhu. Izvozvo zvimwe zvacho hazvina kutangira pano, zvakatangira kumamisha kweduko. Tichisotana namai guru, kana bamukuru vauya, tichinyasoona kuti chingwa chauya, chorega kusvika kwedu, toti havari kuda nhasi vakwadyiwa chingwa kakusaiduka, tida kuona. Ubanyasoziva kuti vachauya vasina bhutsu, onyatsokuronga tumafeso twako so. Kana munhu azoyuwira so, wotanga kuti nhasi zviri kwedu. Zvandiri kutaura izvi ndoziva kuti vamwe wenyu mune kwamakambopfuura nako. Kana kuti ndini ndega kwandakambopfuura nako, kwedu isusu huswa hwaisungwa zveshuwa. Wonyatsoziva kuti especially madzimai anofamba akatakura matengu, akasungirwa huswa, unonyatsoziva kuti pane chichaitika pano, pane ari kuda kufikisa mumwe. Haleluya. Izvozvo zvinotikanganisa kuva neabundant life. 9. Pane zvanambotaura mangwanani ndikati nini, transformation comes with investment in the truth. You need actually to invest time muchokwadi, because chokwadi chinogona kukusunungura. Hallelujah. Chechitatu chanandiri kuda kutaura chinondiita kuti chema-highlights egore rino iri. Seek to increase your value as an individual. Value in the marketplace, value everywhere, value in whatever you do. Vamasinire neni navamukwembi tinotenderana kuti kumabasa kwedu ukasanyora mapepa, value yako inoramba iri stagnant. But the more you write publications, your value sort of like increases. Unotanga kudedzwa kuti uya umbotaure pamusoro pezvawakanyora, because uri kunyora. Kwatiri susu kwatumabasa kwedu, that's what we do if we want to increase value within our work environment. Iwewe as an individual, I don't know what your work environment looks like, and I don't know what even in your company, even in whatever business you do, try to improve your value as an individual. Hallelujah. Additional value yakatokosha, because additional value means additional returns. I mean an increase in returns. Hallelujah. Apana chinhu chisina value chisina returns. If you increase the value of anything, the returns will actually be higher. So let's endeavor to increase the value yezvinhu zveupenyu. Do you know kuti pane zvinhu zveflesh zvinointerfere nenyaya yekuincrease value? Kana ndiri kuti zvinhu zveflesh vanhu vanongotanga kungokompita nepasina kana nepito. Competition. Mamsati mamboona kungoita competition. Hamene kuti inini pamwe ndini hangu ndakamboticha kune imwe high school kuGuruve. Kwaingoti ticha A wakatenga masofa egreen, ticha B vanotenga emeruni, ticha C exactly why egreen, mwe ticha D vanotenga eblue. Wobva wati saka tiri kunyanya kuita sei ese aingwana kwakapela mzi. Kondezve competition here, hazi muupenyu chingo tiri paresi, manya uri muraini rako iro ndoma unofanira kungomhanya uri. Sometimes pane mwe competition iri unhealthy, yekuti tozoguma taakungoita nezvinhu zvatisingafanirwa kuita. Hallelujah. So you need to actually manage my competition. You need to manage even mweya we. Do you know what pandaimboti nhai wedu we? Munoziva kuti jealousy harina kana anomboanaunza, harina kana munhu akambonyora. Munhu akangoita chake unongonzwa kungorwadziwa, hauna kana ambokutirwadziwa. Zvinongomuka. Hupenyu musahamba tarisa henyu, vamwe sunungukai kunditarisa, zvinongonyuka. Unongonzwa kakungorwadziwa, hausiri unokakontrola. Ende akaita zvokudaidzwa kuti kanongouya ngoti but ndipo unonzwa munhu angoridza tsamwa, vanofunga kuti vanogona, but kanongouya. Munoziva kuti pana aindidefinira witchcraft, achiti vanhu vanofunga kuti kuroya kuenda kunochera
kwedu vanoti midzambwani, kuenda kunochera chakuti wobva wati rega ndiisire jiriji aite zvakati. Sometimes kufunga zvakaipa pamusoro pemunhu, that's witchcraft. Kungokunzwira jerasi rekuti une chawaita moyo. Hapana kuroya kwakadaro, ndofanira kunge ndichicelebrata newe nekuti uri mwana amai yangu. Kuti zvaita kumwana amai yangu kana zvakuitira iwewe zvaita nekumba kwangu nai. Izvozvo. That kind of a spirit ndo yataiparidzirwa gore rineri. Hallelujah. Because pane tumwe tuntu tukafanana ne-envy, ne-bitterness, amene kungovava kunongouya mumunhu. Iko kuya gore rineri takanzi tibude mazviri. Kana toda kupinda mu-abundant life, we need to elevate things of the spirit. Hallelujah. And things of the spirit operate in the realms of excellence. They operate at the level of mastery and competence. And they operate at the level of diligence. And obviously, you need to do this fourth thing. And I will repeat it for the sake of when you are choosing your relationships, be strategic. Hallelujah. Amen, amen. But when it comes to other things, I don't relate to everyone. Amen and amen. And this is I can't claim I can't claim to be friends with some people. Or I can't claim to be friends with everyone. Hallelujah. But however, if I'm choosing my friends or people to interact with, I need to be strategic. What do I mean by strategic? I simply mean my relationships should have something to do with abundance, the Hupenhu. Amen and amen. It has to do with my life. Ndinosarudza vanhu vekuyanana navo nekuda kwechikonzero chokuti ndine kwandiri kuenda. Amen. Kana ndine kwandiri kuenda, ndinosarudza vanhu vari kuendawo kwandiri kuenda. Vasiri kuenda kwandiri kuenda, ndinosiyana nawo. Ndofunga takamuparidzirwa panapa namufundisi. Ndiri kungopa ma-highlights kuti pakati pane dzimwe shamwari dzandiri kufanira kuita sei? Kusiya sapaside. Nedzimwe dzandiri kufanira kuita sei? Kuenda padhuze nadzo, nekuti kwandiri kuenda muupenyu kuri kuda vanhu vakadaro. Kwandiri kuenda hakuchadi dzimwe type dzevanhu, which means we need to be strategic in the way we choose the people that we hang out with. Hallelujah. It also happens even to those that are going to school. You need to be strategic when it comes to people that you hang out with. If you are the best amongst your group, then you are in the wrong group. Hallelujah. You need to be strategic when you look at the people that you hang out with. If your mark in mathematics is not very good, don't hang out with somebody whose mark is also not good. It's not helpful. Kurashika zvekoko nai. Tinofanira kuziva kuti kana uri kusarudza vashamwari, kana handi tine muimbo wedu wekuti Jesu anotibatsira kusarudza vashamwari. Patiri kubatsirwa kusarudza vashamwari, ngati poindewo kuti avo ndo vandiri kuda avo, ndibatsireiwo ndivane avo, ndibatsireiwo ndivane avo. You need to be strategic. What do I mean by strategic? It must be intentional. Kusarudza wekutamba nawo, it must be intentional. Hallelujah. And it must be something that you should use to provide leverage. And at the same time, shamwari ngadzibatsire kupreserve value yako as an individual. Because pane umwe ushamwari hunobvisa chiremerera. Hallelujah. Amen and amen. Let us also know that everything muupenyu multiplies on the basis of relationships. Amen and amen. Vamwe maiva vaviri pamamurumba menyu iko zvine zvimawanda on the basis of relationships. So relationships have got the propensity of multiplying things. Even when it comes to living a life of abundance, your relationships have got the propensity to multiply the things that you have. I gave an example yokuti Jesu pavakauya vane timu ravaifamba naro. Pane pamwe paunonzi Jesus sent the 72. Hallelujah. He chose the 12.
pawakaenda kutransfiguration haana kuenda nerugumwandira wese, vakangoenda nevatatu. Hallelujah. So you need to be strategic whenever you're doing your things. And this is what I learned. When you want to live the life, you need to be strategic. Hallelujah. Amen and amen. Good. So there are people that are dependable. There are people that are resourceful. We need to always be there. Hallelujah. Regain what munoza kuti vanhu pane vanhu vanokuinspire pamweya vakanaka kuva navo. Kune vari kuzvikoro pane vanhu vanokuinspire academically iva navo. Those are very good people. It's always good to work with people that are going somewhere. Vanetuma vision twavo nekungodidi. Inzwawo patinenge tichitaura nyaya kuti nyaya idzi dzine kwadziri kuenda here. Pane umwe kuti kana wataura naye nyaya ukazozvibvunza kuti naye vati unongoti ndizini. I mean vanga vachitaura, but vanga vachitaura blazi vawe. Vanga vachitaura vati chi apana. So in essence, you also need to work with people that have got there, that are going somewhere. So you need to know who to talk to and at what time. Panekanyaya vanhu vanogara vachisoropodzawo muchinda wemubhaibheri weya wekuenda kuna Jesu usiku. Unodzani? Nicodemus. Vamwe vanogara vachimusoropodzawo, but ini ndotofunga kuti anga right. Because aiziva kutaura naye pasina vanhu vakawanda. Aida kungotaura naye ari ega ari one usiku ihwohwo. Because dzimwe nyaya dzako ukadawo dziti pfupu kuvanhu vanozodzokawo kuti but tomuziva mudhara musambomuteerere tomuziva mudhara tinodai akati arega nyaya dzangu rega ndinodzipresenta ndega usiku pasina ari kuita sei ari kuona. So you need to know who to talk to and even at what time. Not every time, andizvo. Good. So you need to also understand that many doors are actually opened by relationships. As an individual, if you want to live in abundance, make a conscious decision to be empowered spiritually. Whatever we are doing, let's consciously be at the thinking that I need to be empowered spiritually. Hupenhu hwangu ngauite zvakanaka pamweya, because vakomana ngataurira nechokwadi, ukarwara pamweya warwara panyama. But of course not the other way. But ukarwara pamweya warwara panyama. So in essence, spiritual empowerment and spiritual wellness should always be at the realm or at the highest point of what you should consider in life. Hallelujah. Ivo Mwari vakatogara vatozviziva kuti chokwadi ndechekuti vanhu vanorarama nezvinhu zvemweya, kuti zvinhu zvepanyama zvigoita sei, zvepanyama ngazvingomanifesta chete, but zvepamweya ngazvinge zvakagadzikana. Hallelujah. Regai ndingoti mangwanani ano handizivi kuti on the basis of what I have said, handizivi kuti where are you? Are there relationships that need to be mended? Pane mabeliefs here ari kufanira kudimburwa kana kuti kuganhurwa. Pane here zvatiri kuita zvinofanira kugadziriswa. Pane here zvatiri kufanirwa kunge takabata zvatisina zvatiri kufanira kubata. Handisi kuziva kuti uri papi, but ndiri kuda kungoti pawakagara ipapo chimbosimuka, timbosvika panguva yekunamata, timbonamata kuna Mwari vangu, tingonyengetera kuti Mwari vatiitire zvakanaka, vangu tibatsira kuti tinzwisise nyaya dzekurarama muupenyu hwakazara. Hallelujah. Because tingangodaro tiine zvatakabirwa, because ndokutanga kwescripture ya John 10 verse 10 kuti mbavha inoya kuzoita sei, kuzoba nekuparadza nekuuraya, asi Jesu vakauya kuzotipa upenyu, kwete upenyu nje, but upenyu hwakaita sei, hwakazara. Handizivi pamwe pane pazvakabiwa, pamwe pane pawakatorerwa, pamwe pane pawakabvutirwa, pamwe pane pazvinenge pazvakaitikira zvokuti zvinhu hazvina kunyatso kumira zvakanaka. Regai tingoenda pamberi paMwari, tingonamata mangwanani ano, tingoti Mwari tibetsereiwo mukati meupenyu hwedu tigoitirwa zvakanaka. We want to live a life of abundance. A life of abundance in terms of our health,
utano hwedu ngahuite zvakanaka. A life of abundance in terms of our kurara chaiko chaiko, our sleep. Ngatiwaneiwo hope sevanhu, ngatiwaneiwo nguva yekuzorora sevanhu, because kazhinji kacho muviri usina kuzorora hausi muviri uri right kushanda nawo. Hallelujah. Muviri unoshandika nawo muviri unenge wakazorora. And sometimes kutozorora kunotoda kutonamatirwa. Pane vamwe vanofunga kuti ukatenga mubhedha wakanaka then ndawana kuzorora kwakanaka. Aiwa, mubhedha unogona kunge uripo but hope dzichishaikwa. Izvozvo zvinoshaisa hope ndo zvatoda kuti tinyengetere mangwanani ano kuti Mwari vatigonese kuti patiri kufanira kuzorora ngatizororei, upenyu hwedu huitirwe zvakanaka. Pandiri kutaura nenyaya abundant life, pamwe tiri kunetseka nevana chaivo. Chatiri kuda kuti tingonyengeterera mangwanani ano ndechekuti Mwari, inini nemhuri yangu upenyu hwedu ngahuzare, because my abundance comes from kugona kuchengetedza vana vamakandipa, kugona kuchengetedza zvamakandipa zvinounza abundance muupenyu hwangu. Ikoko kutaririra kuva neziso rekutaririra vana, kuti vana havarerwi neintaneti, vana havarerwi neTV, vana vanorerwa nekungotaurwa navo, nekuva nerelationship namai nababa. Izvozvo zvinogona kutibatsira kuti upenyu hwedu hunyase kusangana zvakanaka. Nai Mwari vatiitire zvakanaka, tingoenda pamberi paMwari tinamate mangwanani ano. Ishe, tinokutendai muzita raJesu. Tinotenda Mwari nekuda kweupenyu hwedu. Ishe wangu wakatendeka, makauya kuti isusu tigova neupenyu hwakazara. Upenyu hwedu Mwari mangwanani ano hunoda imimi, hunoda nyasha dzenyu, hunoda ruoko rwenyu, hunoda soko renyu Mwari, kuti tiitirwe zvakanaka. Dzimba dzedu dzinoda kugadziriswa nemi, vana vedu Mwari vanoda kugadziriswa nemi, kumabasa kwedu Mwari kunoda kugadziriswa nemi, mabizinesi edu Mwari anoda kugadziriswa nemi. Nyasha dzenyu Mwari ngadzive pamusoro pedu, upenyu hwedu hugoitirwa zvakanaka. Ndinonyengetera mangwanani ano kuti patiri kurarama Mwari muupenyu, may our lives, oh God, be full of abundance, oh God, abundance of health, abundance, oh God, even of things, oh God, that pertain to life, abundance of finances, abundance, oh God, of joy in our lives, oh God, abundance of peace in our lives, oh God, abundance, oh God, of just, oh God, that tranquility Mwari, yekuziva kuti imimi muri kutichengeta, yekuziva kuti imimi munesu, yekuziva kuti imimi munogara nesu, yekuziva kuti our provisions come from you, yekuziva kuti imimi ndimi munotiitira zvakanaka. Tibetserei Mwari mangwanani ano, tinzwisise Mwari kuti kurarama muabundance, kurarama muropafadzo, kurarama muabundance Mwari, kurarama mublessing yenyu, kurarama muabundance Mwari means to be blessed in the name of Jesus. Mazvita enyu Mwari, mazvita enyu mangwanani ano, tinorumbidza zita renyu Mwari, tinorumbidza Mwari kugona kwenyu muupenyu hwedu, mazvita enyu nenyasha dzenyu zhinji, mazvita enyu Mwari nekutigonera. Mbiri ngaidzoserwe kwamuri Mwari, mbiri ngaidzoserwe kwamuri Jesu. Mazvita enyu mangwanani ano, ndinokutendaiwo nemoyo wangu ndichingoti Ishe, mazvita enyu Mwari wangu wakatendeka. Mbiri ngaidzoserwe kwamuri Jesu, mbiri ngaidzoserwe kwamuri Mwari. Ndinokutendai Mwari, ndinokutendai Ishe, mazvita enyu Mwari nekutiropafadza mangwanani ano. Nyasha dzenyu Mwari ngadzititevere Mwari pazororo ratiri kupinda iri Mwari. Nyasha dzenyu ngadzive nesu, nyasha dzenyu Mwari ngadzitichengetedze, nyasha dzenyu Mwari ngadzive nesu. Ndinokutendai uye ndinokuvongai, mazvita henyu Jesu ndinotenda mutsvene muzita raJesu. Amen and amen. Hallelujah. Regai tuye.